kukungamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Atsunzunya rega atsikwe. Ndini wenyu Tete Chichi. Chitambo 2 Dariro 1. Musoro wenyaya: unofanira kuita zvimwe zvinhu neni baba vako. Mugurosa maHosea panotanga dariro rino, Hosea uyo akapfeka mbatya dzechechi aine tsvimbo anenge achitaura nemwana wake Maria. Hosea: ndasangana nemapurisa munzira umu vaine mwana wamasamba neshamwari yake. Zvanzi vakomana ava vaiputa mbanje muno umu uye vaba fodya. Ko iwe wanga waenda kupi paitika zvose izvi? Ndinofunga vaba pandamboenda kuchimbudzi. Wasirei usina kukiya pasuo? Ndangoti sevanhu vanondiziva havangaite zvakadaro. Ndizvo zvandisingadi izvozvo. Haikona kusiya tumatsotsi turi muno umu. Kana uine kwaunenge uchiinda, siya wakiya musuo. Manje chiona vaputira muno mbanje dzavo. Mwari haazvidi izvi. Anondiseka ndikabhuroka manje. Ndinoona chingave chinhu chakanaka kuti tiite kamunamato kekudzinga mweya waSatani wapinda muno umu. Anovhara gonhi okiya nechemukati. Ngatipfugamei tinyengetere. Vanopfugama vakatarisana, voimba rwimbo rwechechi. Hosea onamata: Jehovha, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, tinokunyengetera Baba uri kumusoro, tichikumbira kuti ubvise mweya wakaipa waSatani wapinda mukati meino imba yako. Jehovha nemasimba ose, wakati iwe kuna Mozisi, bvisa shangu dzako nekuti nzvimbo yauri inoyera. Hakaita saizvozvo. Wakaita kuti Mozisi arove nyanza yakatsvuka nemudonzvo wake, mvura ikamira kumativi. Vose vana veIsraeri vakayambuka zvisina ngozi vachienda kuKenani, nyika yechipikirwa. Vana veIsraeri vachienda kuKenani vakapfuura nemusenga. Jehovha, Mwari wehondo, ndinozvipira kwauri ini muranda wako. Ndiratidze zvido zvako neni ndichaita sekuda kwako. Ameni. Hosea anoramba akatarisa mudenga sepane chaari kuona. Pavapo anotanga kuprofita: Haleluya! Jesu Kristu mwana waIsraeri. Speak to me, Jehovah, Mwari wapasi pose. Anoteerera obva atanga kuita saari kutaura naMwari. Haleluya! Yes, Baba. Aha! Taurai zvenyu mambo, muranda wenyu akateerera. Aha! Zvakanaka mambo. Ava kuprofita zvakare. Jehovha, Maria nengirodzi dzokudenga. Haleluya mambo. Katangarasi, bullshit yamaIsraeri. Haleluya, Jesus Christ. Anoita saanotaura naMwari. Taurai zvenyu Ishe, ndakateerera. Anoseka. Ha. Zvakanaka Mwari wangu. Ndiri kuzvinzwa Ishe wangu. Hongo mambo. Apa handisiri kupanzwisisa zvakanaka baba. Mwanasikana wangu Maria uyu, ndingazvikwanisa here izvozvo mambo? Regai ndimbotaura naye maererano nezvamandiudza. Achitaura naMaria,
Zvanzi mukutaura kwangu naMwari, iwe Maria murandakadzi waJehovha, unofanira kuita zvimwe zvinhu neni baba vako, asi zvanzi amai vako havafaniri kuzviziva. Maria anovhunduka. Chii ichocho? Haleluya, Jesu Kristu. Achitaura naMwari wake. Baba, zvamataura ndazvinzwa, asi murandakadzi wenyu Maria avhunduka nazvo. Achiita saari kuteerera. Hongo mambo, zvakanaka ishe wangu. Kuna Maria. Ndizvozvo Maria. Tikarega kuita izvozvo, Mwari achatifuratira. Zvakare, Mwari ati iwe Maria haungaroorwe kusvika Mwari akutaridza oga murume wekuroorwa naye. Ini ndinotya zvinhu zvamataura ini, ndava kuda kuenda kumba kuna amai. Hosea anotangazve kushaura voimba rumbo mushure oprofita. Achiprofita. Haleluya. Bullshit yamatatya. Baba, nyaradzai murandakadzi wenyu asatye, asi kuti ashinge kuita sokutaura kwenyu, asi asinganoudzi amai vake. Jehovha anogara nengirozi kudenga, makati imi kuna baba vaAbhurahama auraye mwana wake Isaka, hachimuita chipiriso chenyu. Chaiva chinhu chakaoma kuti Abhurahama auraye mwana wake, asi akabvuma kukuteererai. Ndizvozvo isu varanda vako tichatevedzera murayiro wako. Anosaidzira Maria achibva adonha nemusana. Maria anoridza mhere kamwe chete, Hosea obva amubata muromo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.